Madokachere mabuja akanaka tauya anonhau dzanyasi zuva rokuzvitonga kuzere kubva kuwachena zuva rochigumi nosere mwedzi uno waKubvumbi. Nyika yedu yaano makore 43 aiwa dai ari munhu atoita zvezvinu vanhu vakutoringira kuti penhu kuchiita kutekera kwakanakisa kunoratidza kuti abva zera. Rekai tigoringa zviri munhau dzanyasi. Tiri kutanda tiri kwedu no kwaMutoko. Uko kwaMutoko uya mutongi rumbidzai mhandu pabodzipo nomuturikiri Simon Chuma kwai wese wagopiwa matsamba okuti wambomisiwe basa no Judicial Service Commission. Makwai areketeka kuti inyaya yokuti wagokonzeresa kuti kudare kutadze kugadzikana zvezvinu. Pakauya mukadzi waChuma achiuya koreketa kuti imi muri kuita basa rokundijairira muchidanana muchibva matoita kuita heno. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ipapa wanokona hawo kutakanwa nokuti palibe nyaya svinu, asi wakaramba wachindonzi wakaisa kuti Judicial Service Commission nomatare zviningisike zvakanyangara, inokona kuwatsitsirira wakadzingiwa mabasa. Tiri kuringa zvinochokuita noiyo mhemberero yokuzvitonga kuzere kuvanhu vatema. Nyasi masangano akazvimira ega ese mazhinji agoburitsa matsamba nomapepa nomureketo waari kureketa iwo kuti aiwa zvinhu zviri kuitika kureketa kuno zviri kuashisa. Wari kufara hawo kuti takabisa wachena asi zviri kuashisa kutoti muitiro waita wachena ndio muitiro uri kuita hurumende iripo yowatema. Pokare wagotoreketa nezvokuti wakuru wehurumende wari kuita wachiita kumbunyikidza nokusvinyidzira wanhu munyaya dzokutambanuka kuita kwematongerwo enyika. Rekai tigoringitsa kuona kuti wachazviita sei ipapa. Mapepa nhau wanga wari kureketawo pokare wachiburitsa mireketo yakarepa inonzi pachirungu mapodcast pabodzipo. Wamwe watoburitsa tumafirimu wari kuburitsa kuedza kuratidza pachena kuti kubudirira kwakaita nyika kunokona kunge kutori pamusoro nepamusoro dai nyika iri kutekedzwa zvezvino. Wobato roCCC wagoburitsawo pokare mureketo wawo waari kureketa iwo kuti zvinhu zviri kuitika izvezvi muchazvikangamwa kana tapinda mubato mukutonga, nokuti tinobva taita utongi hwegutsa ruzhinji. Munhu wese palibe wanozotambura asi munhu wese anoramba ari kundopfumvura. Rekai tione ipapa. Wagotoreketa wakatoti puti futi zviri kuitika zviri kuitiwa nehurumende zvokuti iri kuita kusenzesa masimba asiriwo akanyanyitsa kusikinya tukono wachiita kuti vanhu vanopikisana nawo matongerwo enyika waite kuita kukuwadziwa chaiko. Pokare nokuti zvese zvavari kuedza kuita zvokutsikirira kodzero nezvido zvevanhu zvichapera. Waburitsa pokare nyaya yekuti Jobhosikara achindori mujere aribe kutongiwa, asi wakuru wehurumende wari kupemberera kuti tiri kuzvitonga kuzere. Heno kuti ndo kuzvitonga kwacho chere kana kuti palibe. Rekai tigoramba takandoringa kuti wanenge wachiita sei. Ipapa pokare wamunangarwa nyasi wangu warikowo kuMhanduwe wagopa mureketo wawo wari kureketa kuti nyika inowakwa nevenhe vayo. Kwai ipapa ndokutoti zviite zviri nani. Munhu wese akaita zvaanoita kabodzi tichiisa chiturikidzaniswa tichiwaka nyika kusvikira yaita zvakanaka. Heno kuti iyo goridhe iyi waijambawo sei, nokuti palibe kana chibodzi chawareketa nezvazvo parakaita kunyangariwa, asi tikai tirambe takaringa. Mutambo unotambiwa uya panguva dzekuzvitonga kuzeredzi kwai watambiwa chikwata cho Highlanders botso chikaja chikwata cho Dynamos Dimbare nozvigoedziwa zvoita 5-3. Apa wanga wakutorerana mapena chaiwo nokuti palibe anga agoedza mumwe panguva yokutamba yakakwana. Idi tinoti makorokoto kuchikwata cho Highlanders botso.
Wanhu wonyika yedu Wamwe vari kugara kuBritain wagoenda nyasi kumuzinda woUAE pabodzi nomuzinda weSouth Africa pabodzi nomuzinda weZimbabwe vari kunoita kuratidzira ikoko kuti kwai tiri kuda kuti kuite kuferefetiwa kusvinu kuno chekuita zviri kuburika zvogold mafia. Rekai tione kuti wakuru vari kumizinda iyi wachagoita zvokudini, penwa nezvawachaita kana kuti paribe. Tinoramba takandolinga zvese tichigokunyepai kana paine zvimwe zviri kuitika. Tindori pagold mafia po, MhaMhanduwe wagoendapo kare kumuzinda wehurumende yeBritain kunamba 10 Downing Street wachienda kopereka ikweyo magwaro awo akagonyora nevabi avo okuti sei hurumende yeBritain ichifanira kuti irambe yakatosimba chaiko panyaya yokuferefeta zviro zvogold mafia zviri kureketeka zvinhu. Rekai tigoona kuti zvichapera zvakadini. Kanzuro yeguta roBulawayo yagoti ipapa iri kuda kutoti irekete nehurumende kuti ibenhutsiwe gwenya romagetsi rokuBulawayo riya. Kwai iri kuda kuti gwenyari riite zviri kuda kuitiwawo neHarare kuti rikauya wakabika magetsi naro wogoita kuti magetsi atande kupa vanhu vari muguta mavo, hii kutanda kuendesa magetsi kure kure iwo muguta mavo muribe. Rekai tigoona kuti zvichaburika chere nokuti wari kutoreketa kutoti kusaika kuri kuita magetsi kunokona kuita zviri nani kana wakakona kupuwa gwenyari kuti wariite zvawanoda naro. Pokare rinogovapa mari imwe inenge ichiita kuti upenyu hwevanhu hutekaire zviri nani. Rekai tirambe takandolinga kuona kuti zvinobvumiwa chere. Kwai muridzi webhazi roTinbun agoburitsa kuti achagoburitsa mari inoita mamiliyoni 2 anochidimbu kana kuti mari yekuAmerica inongoda kusvika zviuru 2 zvemadhora ekuAmerica kuti abatsire vanhu wakaita tsaona newakapfa. Wamwe ipapa wagotoreketa kuti ndo muyembe chaiwo uyu nokutoti zviuru 2 zvinoita kuvanhu vese wanga wakazara mubhazimo. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Kambani Air Zimbabwe kureketa kuno kwai yagopuwa mumwe agere hunde yokambani iyi anonzi Murambiwa Makona. Kwai ari kufanira kubata matomu komwedzi inoita 6 kuchiringika kuti kwoitiwa sei, zvakaita kuoma chaizvo. Kwai dhiri rakaitiwa nehurumende kuti iitiwe riye nokambani yokuBelarus yaZingman kuti igounze motika dzokudzimura mwoto kwairi kutoramba richienderesiwa mberi ipapa. Haidi mamiliyoni 62 atoenda achichema ipapa. Wakomana zvavo wabi yedu wanoita kunota chaiko, ndo kunota uku mabi angu. Tikaringa wingidhi kwai izvezvi asiyiwa pavanhu vari kufanira kunge vachienda kuoridza paCastle Tangard iri kuitiwa noDelta Beverages zuva rochitanhatu romwedzi uri kuuyayu. Wamwe wagotoreketa kutoti ihurumende chete yaita kuti zvidari nokutoti iwo ana dhirekta wacho wanotodawo kutoti anga aripo nokuti ndiye munhu anodiwa nevanhu vazhinji. Haiwa, rekai tirambe takandolinga hedu kuona kuti zvinopera sei. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Marcus Juste kwai agonzi nomaJerimani ada kusungiwa kuti abhadharisiwe choupenzi pokare nokutoisiwa mujeri nozvaakaita panhau yoSteinhoff. Kugwisa kwaagoita kambani yoSteinhoff kwai akanga atoita zvokutoronga chaizvo kuti aigwise. Aidi zvakaita kuoma. Rekai tirambe takaringa kuona chiri kunyanya kuhwadza kutoti womuSouth Africa padibe kana chibodzi chavari kukona kuita warindoreketa chino nechino pamunhondo pamusasa hwii kuita chisvino. Rekai tirambe takaringa kuti inenge ichipera sei. Nyika yeRwanda yagoti iyo ichakona kuburitsa zvombo zvohondo pokarepo nokubatsira nyika yoBenin kurwisana nozvairi kurwisana nazvo kuSahel. Charamba takaringa kuti zvinenge zvimbopera sei ipapa.
Uganda neNigeria dzaita kubvumira kuti kamushonga kanyowani kokuwisana nechirwere chemarariya koapwere katande kuseenzesiwa. Rekai tione kuti wachazvikona chere kana kuti zvichasvikawo kwedu chere isu chedu kuramba takandolinga. Dai wakareka kumanikidza vanhu pokare kamushongaka zvakaitika apadzihwa mupengo paye. Nyika yoTanzania iri kufara kureketa kuno. African Development Bank yagoti iyo ichawana mari inoita $300 omamiliyoni omari ekuAmerica, $300 million USD pachirungu, okuti nyika iyi inhadzire gwenya romagetsi rinobikiwa nomvura riri kubatsira vanhu vanoita mamiliyoni 4 chaiwo. Aiwa, tiri kuzvitenda izvi dai zvaenderera mberi. Vanhu vanosvika 33 kwaivapfa wachipfuhwa nopfuti kuNigeria. Zvakaita kuoma, tiri kuti mweya yavo dai yazorora murugare. Tikaringadza mutambo dziri kuitika, Sadio Mane kwayagonzi achadiwa bada Thomas Tuchel ariko ikweyo kuBayern kwacheko. Kwai panotopera mwaka uno wekutamba bhora anofanira kubva atokikiwa kunze chaiko atsvake chimwe chikwata chokuenda kootambira. Taizviziva kuti vanokudaba iwe mwana wemuAfrica. Rekai hedu tirambe takaringa ipapa kuti wachazviita sei. Nyasi mitambo UEFA Champions League iri kuenderera mberi. Vari kutamba ipapa. Chelsea chaiyo yakatoita kuringana noMadrid shumba dzobhora yeChampions League. Hino kuti ichapopona chere kana kuti panenge pari bemu. Asi tiri ipapo tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.